Mukande muboma huyo mumarikize muisengetani muisengetani mukande muboma huyo Hello. Zim. Hello. Cheers man. Boy ngoza murundi phone raidza. Ngatorowa nehope paneka nakuto. Kofuda masine mare nepano. Mati masine mare ndo mari. But boy ndozo mati mutsire. Sasingada ufungwa so. Saka ndoya ngwa yekuzotora. Anytime. Chitongo nchengetera iyi. Zvapaka mukamfana kai kanotamba nemisteri kanokara masini. Masi pane masina wangu zvaunofana kutanga wandiitira. Mazonyatsosvika panyaya yenyuka. Alright. Pane consignment yemasini yandoda kuti uende unotora ndakukana madetails acho. Bomdara ndiri wenyu kawani. Ndakutobuda so. Sinatobogeza futi. Hey, conduct. Kwa mawindo yako hazikuvurika kai. Mawindo takasunga ngongongo riri kupisa tonazi. Sadaro hapana kagara nema landlord 4 place stove nakatsimbiriro. Hapana kuita maburisa yakafanana. Ndinotonipa discount hakuna kuita kunge kukaripa kwa fisheries atakwara. Vati nenge rikuleka hapa ma1. Aparuta unga vibes asekuru wakaita unge yakableacha unga kubleacha na uzora ma1 inenge mbamba ere pakutoda kavhati zvinobva zvese sajairire kayelo ako yellow chichacho hapana yellow apa chinhu chega chiri yellow mazino ake apa wakapoda sekuru kuzora kuita makala tutu ita unge chirwa hivi sazodaro shamari chameleon dance chameleon jive kuita unge idzi dzoimba dzonzani vibes kana upoda kwacho vibes ere boys vibes ndakutozarirwa apa hatisiye zvedu tingambosviki tokona kusvika takuto Kwamakatowa masits angu Rolls Royce. Sorry boss, all the habits die hard. Plus equalize. Leather Rolls Royce. Unota nezvezive ndokutswebeda iwo. Zvekutodaro here boss. Kwamvanhu wanjana kopi. Munoziva mageto youth. Munomaziva. Never on time. Iwe ndomaziva ndovakaneputitsa vanchi paya. Plus nini ndine maenza mabazuka nemapomako. Oh nai. My time is money. Cause gara mumba part 4 uri kuda kurongwa. Cause zvositanda namudiwa. Total bullshit. Makatorowa for good. Mavothaza mari yekwatira. Shit man. Then akavapa mabond akandibhenda ndiri muchechi. Boss, remember what did you? Wakaona kuti munotora mazazi enyu kupi? Sure, vanozondiexpose for being a fake prophet. Wena boss, wena uyo ane mavhudzi kumeso. Panomaona sene mavhudzi kumeso. Quickly, chifonera detective mabara. Wafonera. Ngavaudza mufana kuti www ziyononeni amama. Zvoitika mukombi apa chikombi chanjiri chipoto chisi kuvhurika mawindo ndazarirwa munhu anga ari kunhuhwa wauye ma1 vanhu vemuzimbabwe so mana mota dziri kubatika mazuva ano apa isu tiri kugariswa 4 mukombi ma1
Zvidi kudai so vamwe vakagara. Kwaona ujusa phone 40. Boys ruseje. Ndanenzara last night. Ndakadya juice card. Yarunakazi. Yeah. Aka kamota kanyama aka katudo asekuru kangore yemoto. Ya, ndo zvaita kuti ndoda kakupa. Ya. Ngationa kuti track ranga ari kutaurwa naJazzman nderipi. Ndiro track riri kutaurwa naJazzman iri. Ya. Makazara masina. Asine gore reza sekuru. Anogona ngomabhosha ndotiza unsara sina kana chinhu. Ndingena mugadzirira size nozongobudikira time. Nombopinda chando. Rega nimbofonera mufesi wangu Jake uyu. Mbomudza kuti yatore masina. Ya. Tumbonyatsorowa masina timbo zveturobuda. Tell me what's Gucci, how you doing? I just wanna jump in the Gucci. Tell me now the waste time. I don't wanna lose stupid. How you miss your shot, Cupid? Stupid, damn, you Cupid. Yeah, stupid. Yeah, Cupid, you stupid, damn. Oh, keep it on this bitch, over that bitch. Let them take it like, oh God. Stupid, you stupid. And I'm really like, oh damn. Hey, and I hope I'm not too late. Damn. Jazzman uyu masinjetera. M16 guy, military grade gun guy. My God, chamba, my God. High grade jetera. Hey, my God. Mshonga, zvese. Mapiritsi. Consignment asekuru. Arikona gomubhosha. Vanjipana jeka asikudaira phone. Anojambwa aka. Asikuziva. Officer, my Twitter say, boss. Yo, I want my movie anyway. Yeah? You know talking about my movie, I just see. Hey, come out with your hands open. We have surrounded you. Buda ne kurumidza, or we'll August one you, shoot you and tonight. Mangongongo, zimpurisa rinokara porridge, zetarapi, boma. Paipa panapa, ndopona here. Ameno kana tuona nemazibvudzi kumeso asisa kuona. You are not afraid to use force police brutality inongotsimbiriro hapana. You never take me alive over my dead body. Ukakuita ukarikani manyenjenda ne ugu. How the fuck do I work this gun? Chombo shanda say quick. Mno visa safety gun. Nayo visa safety aba. Hey, chine kick. Surrender and I won't kill you all. I was born for this shit, eh? Headshot. Inotamba Call of Duty angazkundizi. Ambosara muri wangani. Tusere tiricho. Tinobonera wawundura konga huko. Mama. Regani bofonera mufesi wangu. Hello Jack. Sales good era phone yangu. Hey yo nigga, why you tripping? Why the fuck is you tripping though? Futsagi, uruita chisala chego. Hey look, you're not the only important nigga out here. What's up? What's going on? You was going to magani raya. But don't put it on mangongo. I'll call me when you're serious. Umbari kubi go. Nigga, I'm at the stew, nigga. I'm paying cash for this shit. Askunyatso nzwa but ngoma nacho rengira kanyanye.
Yo, chingokurumidza uye kuno. Aight, I'm pulling through. Like, give me a sec, yeah. I need to finish off. Zvako zvodonitsanyira kuti kwabhesi takazoita mahwani ndezvokupenga izvo. Chingosvika. Aiwa mupesi wechicha ndiri kukunonodza asi wanga uri kupoda. Hey, don't tell me bullshit about being late. You killed all these niggas. What the fuck? Sha, muno streets angoda kuti ndijamba afunga kuti ndiri wine handisi wine. Now we have blood on our hands. Great. Now I have to take the blame. Take the blame chi. Handi what are friends for, eh? Rongonzi mufesi wangu pachi. Hey, let's go get in the car. Chimbomira nimbokanda masini mbuta. Let's go! Aye, waka masini asari. Asuzavu nikatuma, plan regore rese asekuru. Officer, roe mota officer. Sarwe mota ngende yako. Unodira fuel here. Hayi wewe, awuna license futhi rusaza rubbish kungeonayo license. License ndori ndofamba nechimara zupko ndine matip card 1616. Wakamamiswa ne test ye VID. Kunanzo mama chaiko. Ndo zvavadyira Jumbo band rangu here. Yeah? Officer, size yako unoroa Jumbo band. Roa mota uona takusiwa na Sungaisha. Manyanya unyarira muno mukatibobadza radio. Ya, iyi ngoma yatakanyanya ndore chess chairo iri. Ona tongobulitsa musoro pa window apa nobwaputidza. Unofunga kuti tiri gwaya, unoti mhanyisa futi. Yeah. Look. Tipping the streets and speeding 180 right on the dashboard. Swerving and weaving and raising and going. The bus at the stop sign. The black is out, man, it's on fire. The fake niggas probably got a wire. He's a trap woman, he's a trap nigga. He in the trap house, nigga better run. Me and the gang, jumping the 5-4 playing survival. I work for the 5-4. We in the battle, foot on the paddock. I laugh in the ghetto, can force you to man up. Ain't no hands up, but a young nigga hold his hands up, yeah. Wona nkochito chiri kubaka pa dashboard pako. Ifi wewe, wauya mota isina uzara. Damn. Subscribe. Yes, you watching, and hit the like button. Yeah, hit the like button. Zapelev. DJ, drop the beat. What you saying, Mickey?